Dambudziko rakuitika nderekuti zvese zvaita Animal zvese zvakune mwana komana wake. Zvekutoti kwacho kwaari kutori izvezvizvi vachatombofila ball. Saka akambotozviita akamboba pekutanga akamboba $20. Anga ane makore mangani? Ipapo anga ane 7. ndobva aba $20 iye. Saka $20 iye akabva aenda kunotenga mazepi achibva atorerwa futi murodhi nemunhu aitongofambawo zvake. Atorerwa kudaro ndofunga akabva ati ndotsvaga imwe ndokuti ndatoenda kumvura. Ndobva apinda mumba mamai vavo ndobva atora $5 yanga iri patebho. Hazvisi kumbonzwisika zvaari kuita. Saka vatsurwa kudaro namai vangu inini vakabva vatiza nemwana wanzvadzi yangu iye ndobva vaenda kunovata musango. Saka pane vakazovawana ndobva vauya kumba ndobva vavharirwa dhoo. Vanzi vavharirwa dhoo kudaro hamina kuti vakanoitsa nei mumba macho. Ivo ndo vanotoziva kuti vakanoitsa nei. Hanzi wangu mukomana ndobva abata sekuru pahuro. Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Right, Zimbabwe kusangana zvekare kwatiri kuita pano pa The Spanner Podcast Show apo pandinokuinzirai nyaya dzakasiyana-siyana dziri kuitika makona mana ese enyika. Kana kari kekutanga kako kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike, kukomenta nekushare. Nyaya ndakakubatirai panapa inyaya yemukadzi waAnimal zvitsva uye auya kumhuri yeZimbabwe ane rubatsiro rwaari kutsvaka. Animal zvitsva ndiye uya wokusungwa gore richangotanga aive nemhosva dzekuuraya, kuba nekurepa. Animal zvitsva anoti aishandisa mushonga pakutiza mapurisa nekuti vaiti vakaenda vachinomutsvaka paanga ari manje vaisvika asipo. Aimbove mukadzi waAnimal zvitsva auya kumhuri yeZimbabwe ane chichemo chekuti mwana wake anova mwana mukomana akutedzera hunhu hwaitwa nababa vacho, zvekuti kana pasina munhu mukuru anogona kutowanikwa auraya mumwe mwana nekuti anosvika paanodzipa vamwe vana, anoba mari ende anotiza chikoro. Ukada kumurova anogona kutodzosera munhu mukuru chaiye. Saka mukadzi haachanzwisisa kuti chava chii nekuti zvinhu izvi zvinonzi nasekuru vacho ndo zvavaiita. Saka iye akutofunga kuti pamwe ndokutotanga kwazvakuita nekuti mwana uyu ane 9 years. Saka ndo vhidhiyo randakuinzirai. Saka zvandichaita ndichakusiyirai vhidhiyo remukadzi wacho achitsanangura kubva vachitanga kusangana nekuzonetsana kwavakaita kuti vazosiyana uye nezviri kuitika zuva ranhasi chazokonzeresa kuti azotsvaka rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Saka ndisingade kukupedzerai nguva, ngatipinde muvhidhiyo. Inini ndaishanda kuGuruve. Saka pane shamwari yangu yandaiwirirana nayo. Handina kuziva kuti shamwari yandaiwirirana naye anga ari hanzvadzi yake kwana mai ndokwa vaisangana naukama hwavo. Saka ndichigara ikoko ndichiti ndakabva kubasa ndoenda ikoko ndokwatikasangana ikoko. Then tasangana ikoko ndofunga handina kumboita nguva yakareba. Funga tangoita 2 months ndobva ndatoenda kumba kwana Animal. Aiwa ndakanotambirwa zvakanaka. Ndobva ndagara 2014 ndaienda kumba kweshamwari yangu ndokwandaigara. Saka ndokwatikasangana naAnimal. Ndobva tasangana ikoko vatatanga kufambidzana zve2 months. Atori munhu chaiye munhu bhobho. Anga ari right. Akatonyatso shoko. Kana kutochena ichena. Ndozvandoda kutovhunza kuti munhu makamudiri. Anga kanaka here? Makamudira kuti aichena here? Ndoda kunyatsonzwisisa.
handingambokwanisi kuzvitsanangura kuti ndandakamudire chii because ndakangomudawo sekungotiwo ndogona kugarisana naye semurume. Okay. Makangomuda nokuti mugona kugarisana naye semurume. Alright. Okay. Saka tadanana kudaro ndikabva ndazoenda iko kumba kwavo 2014 muna October. Ndopa ndagara 2014 yobapera 2015 ndopa ndakabata pamwiri pemwana sikana anonzi Alice. Alright, satauredi Stephen. Right. Ndopa ndabata pamwiri pemwana wangu wekutanga. Ndopa ndasununguka mwana wangu handina kana problem yandakamboona kuna anymore. Kana kuti uchitodiwa kana kuti ungafungira kuti munhu anoba kana kuti munhu anoponda ndingazvi. Alright. Aishanda here? Aishanda. Aita basa rei? Sekumaruzevha vane vechikomana vechidiki akamboenda kumapurazi ndokwaimboshanda achiita zvekurima fodya nemumwe munhu angamuti uya tirime fodya ndozokubhadhara. Ndo basa raiita? Ndo raiita basa iroro. Achitoprovider for family? Okay. Apa mamune mwana wenyu 1? Ndandine mwana wangu 1. Ndopa uyu wechi2 wacho akatozobata ndakatozoita zvokumwisira mwana wechi2. Mumwe achiyamwa ndobva wazobata imwe nhumbu? Alright. Saka pamwana wechi2 ipapapo ndopa patakazotanga kungonetsana ndakuona kabehavior kekuti iye anga asingada kuti ndiwirirane nehama dzake. Ukataura nehama dzake dzimwe dzacho dzasingatauri nadzo maitonetsana kuti inini handitauri nevanhu ivavo asi unoda kutaura nevanhu ivavo kuti zviite sei. Kuti kwasi hama dzenyu here ngawani makandiintroduce kuti hama dzenyu. Ndakatoenda kwese ikoko ndikatoisa mvura semuroora. Okutonoita chiroora? Ini zvane ndichikuudza haufanira kupikisa. Vanhu vanati alright. Ndobva tagara. Saka iyeyo kuti unoudzwa chinhu woregera kuteerera. Ndobva anditeera kuDhaimani kwandaenda unochera mvura. Saka pane apa wangoitei chawangosina kuteerera? Iyo yacho nyaya yekuti handiri utaura nehama. Ndobva ndatoenda kuDhaimani kuye. Saka iye akateera kumashure. Kudhaimani kunoitwa nezvechi? Kubo. Kumvura. Alright. Ndobva ndataura nemukadzi wabamunini wacho kwazvitsva ikoko. Ndobva ndachasendwa ndavati maswera sei mama. Saka iye aiti ndofunga aiteera kumashure kwangu. Ndobva ndadzoka kumba ndobva ndatosvika ndobva ndatora bhaketi rangu ndobva ndibvunze nyaya iyoyo. Ndikati handina munhu andambosweresa ini. Saka ufunza kuti handakuonei. Saka akaita zvezvekushatirawo zvekuti ini ndinokurumbidza kuvhunduka. Ndakatoona kuti munhu uyu anogona akatoshatirwa chaizvo. Akashatirwa chaizvo. Vanati ndobva ndatongoita zvezvekungoti ndinongokumbirawo ruregero zvekuti zviite sei zvipere. Handichazvidzokorodza. Zvikanzi alright. Saka ndakazoramba ndichingoita system ipi iyoyo. Ndobva ndirova. Ndobva ndatotiza ndobva ndaenda kwasekuru vangu. Akambenga mbokurova here before? Ipapo pacho paingondiudza ngasati andirova. Saka system yaunga uri kuita ndeyekuti chi? Yekuti iwo haufaniri kutaura nehama dzangu because muno mumazvitsva vanotaura kuti isusu hatisiwo mazvitsva. Saka havatondidi havatifariri family yedu. Okay. Alright. Saka ndakabva ndazongosacrificewo kuti zviri nani kuti ndisiyane nemunhu nekuti handikwanisi kugara ndichingonzi haufaniri kutaura nehama idzo dziriwo hama dzake dzakandiudza kuti ndo hama dzangu. Asi pane zvaaitya kuti hama dzichazokuudza kana pane zvauchazoziva? Ndona sokudaro ndo maonero andakazoita before aita nyaya dzake dzekuuraya. Saka ndaenda kutozviona kuti saka uri kuti paipai paaiti usataure nehama dzangu
ane zvaaida kuvhariridza kuti ndisaziva kuti kune zvakamira nyaya sei. dzakadai. Eh. Alright, it's okay. Eh. Alright, it's okay. Saka ndopawakabva masiyana. Ndopatakabva tasiyana kudaro akabva auya because ndakasiyana naye mwana mukomana ari muchechi. Ndobva auya ndobva amutora anga ane 5 months ndobva amutora ndobva atiza naye. Saka aida kuti kumusha kwenyu. kudzokera naye kumba kwavo. Aida kuti nini pandinorwadziwa kuti mwana wangu ndobva ndadzokera watevera. Saka inini ndakabva ndatongogara ndangoshinga kuti handichaita se handichadzokera. Ndobva ndagara ndobva agara naye 5 days. Rechi 6 ndopa akazoya naye mwana. Ndobva ndatongo ini gogo wangu wakabva anditi iwe pota uchiita se uchisvinira mukaka panepi. Ndobva paakangoya mwana ndobva tatonga kungotomuyamwisa. Saka takabva tatongosiyanawo kubva ipapo ndobva ndazongonzwa kuti asungwawo nenyaya dzanga aitawo dzehama dzake ikoko. Right, amai. Makagara nemunhu kwemakore mangani? Ndakagara naye 4 years. Saka pa 4 years hapana kana chamakamboona kana kumbofungira? Pa 4 years idzodzo handina chandakaona, asi ndasiyana naye after 4 years idzodzo. Pane pacho paakamboya nechikafu achiti ndavigira vana chikafu. Ndopa ndikamubvunza ndikati kwe muri kumboshanda kupi because ini ndakasiya musingaite se musingashandi. Zvikanzi anti ndine kwandiri kuenda kumakomo kwandikawana kabasa kekuita. Plus ndakanonga kagoridhe kangu. Saka ndakatozoseka ndakutonzwa kutaura zvokuti achibvunzwa chinzi ndakanonga kagoridhe. Saka ndada kutongozvibatanidza kuti saka kuroti paiti ndanonga kagoridhe pamwe anenge atoba. Saka handina kumbobvira ndaona zvangu problem pa 4 years idzodzo. Okay. Ko paanonzi akasungwa. Paakasungwa mamuchiri mese here? Paakasungwa ipapo paakazoenda kujeri tasisiri tese. Akasungirwa nyanze. Nyaya dzakasungirwa nyaya yekuti iye zvaakaita pacho paakadzoka nevana after atora vana kwandiri. Akadzoka nebhasikoro rabamunini vake. Saka bamunini vake ivo vakati kwewo wakatedza nekukumbira kuti ndoda unodzosera vana. Pane kuti ungosvika uchitora bhasikoro panze. Zvikanzi ini ndakangotorawo sekunguti muri baba vangu. Saka iye zvaakabva azoita akabva azoti bhasikoro renu parikanda muna dande murwizi. Saka iye akabva azonzi ko akarikandire iwewe takukupa 2 years. Pa 2 years idzi ndobva apuwa 2 years dzedze. Agara after 1 week here ndopa tikazonzwa kuti anga akuda kutiza ndobva azowedzerwa 36 months. Ndobva dzaita 5 years. Dzaita 5 years ndobva agara 5 years dzake dzakapera muna gore rakapera muna February. Ndopa akadzoka. Then adzoka muna February ndobva andifonera nefoni yehanzvadzi yake. Ndobva handikuda kuona vana. Tikati alright nine zvangu handina. Paanga ari kujeri makamboenda nomwana? Handina. Pacho paakatoendeswa kujeri akabva aendeswa kuBhindura ndokwaanga ari. Ndokwaipikira. Saka kuti ini ndiende ikoko ndasinawo mari ndaitotsvagawo mari yekuti ndichengete vana. Alright. Okay. So akabva afona akati ndikuda kuona vana. Ndobva ndati inini handina mari. Zvikanzi alright ndichaita plan yekuti ndikutsvagirei mari muitese muye nevana. Ndobva ndati alright. Saka handina kuzomboonawo kana ko yakapinda kuratidza kuti vari kuda kuti ndiwe nevana. Kusvikirawo ndizonzwawo nyaya dzacho kuti hanzi enimo zvitsva mapika eibuda. Ndakangoti pika harisiriro asi enimo zvitsva ndozita rani? Rababa vevana vangu. Saka pandakazoona mavhidhiyo ndobva ndati saka munhu ndiye shuwa nekuti mapika aibuda anga asiriwo ekutanga anga asiriwo. Pakazobuda mavhidhiyo
ndopandakabva ndazoona kuti saka shuwa achitotaura kuti ndakauraya chichi. Saka inini pekutanga pacho ndakatozviramba because handina chandakambobvira ndaita se ndaona. Saka ndaitongoita zvokuonawo iye achitaura asi ndakatora kubatikana. Right. Mazviona muna kunzwa kutya? Ndakanzwa kutya kana pacho pandakazvinzwa ndazviona futi. Ndakatoti saka kureva kuti dei ndakaramba ndine munhu iko kana kuti dei paakati uyai nevana padaitanga kuurayani inini nevana. Ndozvandanda kutofila izvozvo kuti saka kureva kuti dei nini ndakatofa kana akatouraya futi vana because anenge achiti handidi kuti vana vangu vasare vachishungurudzika semashungurudzika atakaita isusu. Alright. Asi right. Abuda mamuona ari kubuda pese pasocial media ari kutaura kuti munhu anetsa ari kutsvagwa ari kuuraya vanhu akazouraya nhingi mochizotanga kunzwa list yenhingi yevanhu vaakauraya. Pfungwa dzenyu hadzina kudzokera shure here kuenda pamazuva amakagara nemunhu kuti muchitanga kuongorora kuti asi apa iyi ndofunga yange itori saini yaindiratidza kuti uyu munhu anogona kuuraya? Zvinotodzoka makanyura murudo zvekuti hapane zvimwe zvinhu zvaunenge usingatombokwanisa kuona kana kucherechedza? Unogona kunge usinganyatsocherechedza asi unozoona kuti pakugumbuka kwaaiita muri mumarriage unotoona kuti denda yakazoramba ndiripo ndaitogona kufa. Asi vana vakaivada? Vana vakaivada, akatombotora vana vake akatombogara navo asi 3 months vatokura. Akatombogara navo. Alright. Okay. Saka iwewe kuzotitsvaga nhasi. Asi pane nguva zvikuru uchitumira mamessages pafoni yedu tichingoti tichazotitonzwa nyaya iyi. Idambudziko rei rawasangana naro razoita kuti ungochuya panapa nhasi? Dambudziko rakuitika nderekuti zvese zvaita animal zvese zvakune mwana komana wake. Zvekutoti kwacho kwaari kutori izvezvizvi vachatombofila bo. Alright. Vana vari kupi? Vari kugara nehama yenyu? Vari kugara nababa vangu inini. Alright. Vakatora vachiti arege ndichengete chivazukuru. Saka mukomana uyu anogara nababa vangu inini. Ane makore mangani? Ane 9 years nemwana wanzvadzi yangu. Iye mukuru kwaari ane 10 years. Alright. Vari kuita zvokuita sei? Ndofunga pakatangira nyaya ndepekuti aiti kana akaenda kuchikoro aigumira muzhira. Akagumira muzhira kudaro kuchikoro hachasviki, anogona kuti otiza kana oenda somewhere kana vanhu vakubva kuchikoro. Ndo nyaya iripo mhuri yeZimbabwe, inyaya inorwadza, inyaya yakaoma. Ndakata vhidhiyo rino ndichiitira kuti kune vamwe venyu vasingade kuona mavhidhiyo akarebesa rikazonyanya kurebesa. Munhu anobhoikana akazokata nyaya asina kunzwisisa, asina kusvika pane nyaya chaipo chaipo. Saka ndaikata ndichiitira kuti uzoona part 2. Saka regai ndigumire panapa, ngatisanganei muchikamu chinotevera, episode 2 iri kutevera izvozvi.